aitongotaimira giri aiti ngomaiwa yegiri andakuziva yetozogadzirwa imwe miripiri aiwa chipiri ndakangoshokekana zvikanzi yarambiramo ndafunge iki ndopo ndaona vakabatirirwa mungomalengi weleni saka ndati tirende basa riyende vanhu vatende yemunochanjikirisa akarara nemukadzi wemunhu ane runyoka mufunge ane runyoka mukadzi wemunhu ane runyoka imimi ane runyoka zuva iri yakagadzika kubva kubasa nange kumba ambonotamba namai mwana akasvika maketeni yachitamba-tamba pakanoka pana kamudaira chakamushamisa izwi rechirume akati ende nasiponga ulume chisiyana nevakadza nevalume nokuita siki nasimira ndikuchune iloknat imo mulockdown shayava loknat tipei alamwari chaizvo akarara nemukadzi wemunhu ane runyoka mufunge ane runyoka mukadzi wemunhu ane runyoka imimi ane runyoka ane runyoka aitongotaimira giri aiti ngomaiwa yegiri andakuziva yetozogadzirwa imwe miripiri aiwa chipiri ndakangoshokekana zvikanzi yarambiramo ndafunge iki ndopo ndaona vakabatirirwa mungomalengi weleni saka ndati tirende basa riyende vanhu vatende yemunochanjikirisa akarara nemukadzi wemunhu ane runyoka mufunge ane runyoka mukadzi wemunhu ane runyoka imimi ane runyoka zuva iri yakagadzika kubva kubasa nange kumba ambonotamba namai mwana akasvika maketeni yachitamba-tamba pakanoka pana kamudaira chakamushamisa izwi rechirume akati ende nasiponga ulume chisiyana nevakadza nevalume nokuita siki nasimira ndikuchune iloknat imo mulockdown shayava loknat tipei alanki akarara nemukadzi wemunhu ane runyoka mufunge ane runyoka mukadzi wemunhu ane runyoka imimi ane runyoka ane runyoka astaliyente weleni basariyende jose kwamaibhiyura aingoti kupindura aienda ikoko 3 days mukomana akanyura andakuziva aitolakura masini yamkomatakura ndopa ndakangoti amhendo zvavo weleni ndakarara nemukadzi wemunhu ane runyoka mufunge ane runyoka ane runyoka